ichokwadi pasi pano taiona moto marongera vanoita wepanyika vanoda kuti isu vamwe tioneswe moto dai pasina kupindira kwaishe ichokwadi pasi pano taiona moto marongera vanoita wepanyika vanoda kuti isu vamwe tioneswe moto dai pasina kupindira kwaishe kana dzimba dzedu dzingadai dziri dzavo mawanzira vanoita dzimba dzavo vanoda kuti isu vamwe tigare mumiti dzimba 10 pamunhu mumwe chete vanoda kuti isu vamwe tigare mumiti. maZimbabwe takati seopposition hatifanira kushanda neplan imwe chete at all times. Saka apa tichiri kutoda maplans mamwe akawanda from any of us. Izvi hazvisinei kuti zvabva kuna nhingi kana kuti kuna nhingi, but any of us ane plan. So kungoronga zvamaronga then moonesanawo nevamwewo then moudzawo vamwe nesu tese kana muchitodawo kutiudzawo then tinotongojoina because hatina mamwe maoptions. But chiripo pazvinhu zvese ndechekuti tinofanira kushanda netime. So ndikuti kana zvazvekudefenda constitution tinofanira kuve time conscious tichifactor in nyaya dzenguva nekusakanganwa kuti tisu tiri padisadvantage, tisu tiri disadvantaged, tisu tiri kutamba defense cause tisu tiri kuatakwa neZANU PF. So ndikuti seapa tinofanira kuziva kuti bill ravo vada kuripasisa rini. I think tese tikuziva kuti kana zvazvenguva it means tine less than 90 days dzekuita zvinofanira kuitwa. Tikutaura zvemaplan chaiwo anobata panorwadza. So ngatingoti tasarwa ne90 days kubura chiplan chinonatsoholta nonsense za 2030. Saka kana tisina plan apa tikasaita anything ngatingoti tarisiro yave kumaconcourts nawo tinenge taakutongotarisira majudges aya ndokunge ivo vega vanorula kuti the amendment is unconstitutional kana kuvatemba kuti vachangoti it's unprocedural. O ngatingoti chero ruling yavanenge vachangopawo in favor of us mamasses, oro kana kuti pazoiswa petition ine mamillion signatures aya iri kubva kuna Nangaribvume ikasvikawo kumaconcourts ikoko kana kuti kuma-right offices kwacho, ndo zvimwe zvatakungotemba nazvo. I don't know hangu kuti mademonstrations anotisvitsa papi pekuti zvingaholte kana kumisa the amendment or kumisa the bill from being passed. Malawyers or vaya vanoziva zvemutemo, please help us out on this one. Is there a process inoholtisa bill riya from ascending to the president kuti isanopasa? Ladies and gentlemen, hatina kuti tobva tarasika focus ka. Saka pazvese zviri kuitwa ngatisakanganwe nyaya yekufambira ma-electoral reforms kuitira kuti kana yanga iri diversion tinenge taakungodzokera pavakatiza pacho, but kana isiri yediversion tinenge taakungotarisira kuti tinofanira kupa buda pebill ravo iro. MaZimbabweans ndiri kuti tipewo maplan anoita kuti tinange either kusystem kana kunanga kuconcourt kwacho kana kutipa chero plan inomisa zvebill iro o kungotipa plan inosheka ZANU PF yacho yese. Tiri kuda plan. So takamirira plan kudaro zvamanje pane kaplan katinofanira kuita as maZimbabweans, but kaplan aka kari kuda maZimbabweans ese tese vane masmartphones. And apa ndakutaurawo kunyanya imime maZimbabweans muri diaspora. Iyi plan haitombokujambai because haisi kuda munhu ari paground. Plan ndeyekusenda ma-emails kuparliament yeZimbabwe. Email address yacho iyo. Saka kakaplana aka kari pamutemo futi kaplani kako ndekekuresponda to the parliament invitation because parliament iri kunyeperawo kutedza mutemo acting as prescribed in subsection 4 of section 328 of our Zimbabwe constitution. Handi munoziva kuti rinenge riri game. Saka vanoita kunge vari kutedza mutemo ivo hachitoita kakusautedza, so igame rekunyangirana chete. Ndiri kudaro because pane kachitsotsi because hapana ma-official facilities aprovidwa to the public kutoti vazive zvinofanira kuitwa, and hapana ma-facilities aprovidwa to the public to enable the public to send ma-emails acho netsamba dzacho as per the constitutional prerequisites. Guys, please, I think izvazve kutonanzvana manje. Munhu wese ane smartphone, please encourage kuti anofanira kusenda email. Kana usina email address, please chitogadzira kana 5 hawo. Saka ndiri kuti chekutanga maZimbabweans chimboripo apa zvamanje ndechekuti ngatisendei ma-emails kui-email address iyo, but tinofanira kushandisa ma-email address akasiyana-siyana.
hauzotopawo sawira wako kuti chisendawo neemail address yangu iyo. Maemail address anofanira kusiyana, and I think game racho maakutorinzwisisa. Vanhu please sendai maemail. Saka ndati zveemail chinhu chekutanga nditi. Then chechitu chatinofanira kuita as maZimbabweans tese ndechekuti tinofanira kunyora inenge tsamba ine macomments titled Constitution of Zimbabwe number 3 bill HB 1 of 2026. Unonyora nepen kana kunotaipa zvese zvinoita, but it has to be clear chete. Saka kana waane tsamba yako unofanira kusacrifice tumari twebhaziwo, hazvina basa kuti kubva kure kupi. Nemari yenyu munofanira kutsvaga transport inokuendesai kuParliament building kuMount Hampden. Ladies and gentlemen, ndo masacrifice acho. Tese hatina mari, ndokurwira wanyika kwacho ikoko. Pari kudiwa kasacrifice from everyone. Inini hangu dai ndine mari, I would be responsible to make sure kuti every day kuParliament building kunenge kuchiendeswa vanhu vachibva munzvimbo dzakasiyana-siyana, vachibva maconstituents akasiyana-siyana, vachibva maprovince akasiyana-siyana. And on top of that, ndini ndenda kutokunyorerai tsamba dzacho idzodzo, ndotokuti uyu yako, then ndotonokuradzai kuti endai munosiya tsamba apo, todzokera nebhazi kunokusiyai, then totora vamwe. If I had the resources, I would do that. Ini responsibility yakadai ndenchitoida hangu, because I know kuti tenchitogadzirisa future yedu, because ndikuona vanhu vakawanda vari kulenga panyaya iyi, but vasingazivi kuti in future tinenge taakurwadziwa tese. Ladies and gentlemen, vane mota, vane mabhasikoro, tsamba dzinofanira kunosiyiwa physically kuParliament building kuMount Hampden, and it's any day before the 19th, right? Then chechitatu, please isai nzeve paground. Ukangonzwa zvakunzi pane vekuParliament vari kuuya kunharaunda dzenyu, please gadzirirai motobva maenda kumeeting yacho kunenge kwataurwa ikoko kunzi mukusangana. Kunofanira kuendwa at all costs. Kana wanga uchitomborwara unofanira kutombowana energy kungosumuka kuenda ikoko kunotaura kuti hatisi kuda nonsense. Please attend the meeting, then chingotauraiwo kuti bill renyu iri riri mayas, hatisi kurida, mototi hatiride zvakasimba. Then kune vaya vane zvindi munongoti hatisisina confidence in government because ino entertaina zvebill rakadaro zveshuwa. Munototi taakuda hedu zveimwe system. Kana muda ngokwidzawo graph redu munobva mati taakuda zvaakazara izvo, kana kutongoti taakuda zvapresident mumwe anenge aine hurumende inotanga yabvunza zvinodiwa nevanhu. Kana muine zvindi munongoti aba hambe umungameni, motoramba zvine mutsindo kuti no aiwa kwete bodo mayas, no to 2030 nonsense. Chekupedzisira munofanira kuitawo mademands ekuti please chimbotibvisiraiwo iya inonzi House of Senate. Mungovapawo reason yekuti in future taakuda zvekuti vanhu vashande vaine mandate from the people. Moti hatichada vanhu vanongodecida zvinhu ari vega. Senate hapana painokwana because haina mandate yevanhu. Izvi zviri kubva pakuti ukatarisa vanhu vese vasina kuvhoterwa, vasina mandate yevanhu, ndo vanounza zvinhu zviri mayas, ndo vanounza zvinhu zvisina basa muParliament kana kuti mumaresolutions emusangano. But uchibva kune vanhu haufa wakaita pfungwa dzakadhakwa kudaro. In other words, munototi pane nyaya chaipo ndepekuti zvekumiririro hatichada, but hameno kuti imimi sevanhu vatumwawo kuti mungatimiririro sei kana kuti mungatipewo advice yekuita sei kuti tisvike pakuti hatichada zvekumirirwa and taakuda kuzvimirira tega sevanhu. Mototi taakuda kuti simba richidzokera kune vanhu, kana kutomuonesa cash talk kuti we don't see how you are representing your constituents, because that's the honest truth kakuti hapana representation imboripo apa. Moto zvekubatana kumeso hatichada. Saka please ngatiitei zvemaemails, ngatiitei zvetsamba, and ngativamirirei pacho pavachanzi vachauya tichifanoronga imwe plan.